Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noitama. Timu yangu ndepi mukuta se katadzoka zvikara zviri kupisa skimbo aiwa zviri kupisa tokupa timu yangu pasachapinda pana zviri kupisa vanhasi mukuta se mungobayo button subscribe so that musare pana zvese zvinenge zvichiitika zviri kupisa ndinopinda munyedu yanhasi nyando yana pana peri kupisa nangokuti mano yemasvitsi mushure menge picha jewa moyo vangashtaura naTaChelicious uyazosvika pakuno blasta mwe wake baba harara achitaura kuti why vanga kusachamba vese izvi zvazoneka kuti chaiwo wanze baba harara wangowanika hunhu ngekuti wainyenga vakadzi vevanhu ndovakaendana nawo asi takambopinda ma1 trip South Africa baba harara aitisana futi nemukadzi wemunhu but visine ndaine umbo uzere zvinhu zvemeka picha moyo achiita makuwa naTaChelicious. Tiripo kuri sei kumamana? Ndiri kufema ntate muri sei? Tiripo ndimi kamunodiwa nevasikana ndanji kukuza vanhu. Ndichiti Peter Madirwa unoitwa nevasikana. Asi uchine utano hwakanaka. Vaimbi vazhinji vakoromoka nacho chirwere ichi. Asi uchine utano hwakanaka Peter. Ndakadzidziswa nababa harare kuti kana uchirara nemunhu unotanga wamutesitesa. But baba harare havarwari here? Haya vasati kurwara. Kupepepa wakangonomucha chiri chipi? Aiyo akabatwa neCovid chesi chirwere chiya. Covid yepabonde? Aiyo baba harare unombada noita bonde iwe. Saka chii? Bonde ndereva nesungazi. Ukona masuru dzapera paya. Masuru wakadziona masuru dzakapera. Aiwa iCovid akatorwara COVID ikatopora. Iko zvinotopinda munhu watopinda todzoka mustaira mwana. Waita basi ndatamboti rega ndimbomusiya kaiwo Peter ani Peter murikuona Peter ane makuwa. Ndasambotaura baba harare pano. Ndasambotaura baba harare pano. Asi Peter ambapinza baba harare. Saka akunzwa sei mazuva ano yeni nguru baba harare? Right. Ngoto mazuva ano akazongo. Mazuva ano haasi kubatwa zvekumhanya because akatora kabebi kangu so. Upi baba harare akaita zvevakadzi zvemabhebheri kana aita zvevakadzi vevanhu angaita mbiri nevakadzi vevanhu ngo ndo zvaaita kuSouth Africa uchimoti vakadzi vandiraiti uchindiudza pepe uchiti South Africa Queen ndambonetsana nababa harare chichi yanga anode nemukadzi wemunhu apa one of the promoters chichi uchaziva pamwandiudza paya ndakazongosiyana naye ndopandakakura kero ndatobva kutobhadhara kwadishi nakero maenda kutoona dishi mumamangu hairo hure rako rekwaAmerica iri ukarasa hure iri unenge uri rombe ndo mahure ekuti chero ukakwirirwa mukadzi wako unovhara rimwe ziso uchikuti kero chipedza ndikatoona kero chikwirwa handimbopopoti ndiye mukadzi wekuti chero akakwirwa unoenda kuguwa rababa wako unoisa maruva unoenda kuguwa ratongai unoisa maruva ikoko siya kero ambokwirwa mimba ndiye ari kubhadhara imba ndo muri kuzvinzwa varume vari kundoona pana pa 1400 munotoita waPeter uyu Peter anoziya mboro yaPeter inowendoga Peter unambonditi makadima makachimbodzoko anonditi chimboti makadima mama makadiko ndakatopfugama mwana wangu uyu Peter uyu nekuti Peter hazi munhu ane mboro akainyimwa ndozviziva mwanangu chirega ndivaudze naurwa mboro yake haisi mboro yekuti imboro inoweta unongoziziva zvimboro zvinochiona chichiimba Peter anoimba kane pauro anoimba nepauro utoona kuti mboro irimo zveshuwa asi imboro yeweti saka ane rudo nemukadzi wake uyu vakavato murume nemukadzi sisi mukomana nemusikana kamakaroora naimi mukadzi wake uyu ndakanosiya ma-US tate mukadzi uyu asati aneta nechihure zvaazoita izvi
raive hure rimuna Dallas imomo kuna na Mississippi ameno kwari ikoko anetsa amva azotsvaga nherera dzinetse kuchengeta kana muri pano masingle woman tsvagai vakomana vakafirwa nherera iri nherera dzinetse ndototi baby Satan apinda mumba pfeka hembe tiende kumba tinonamata munhu ziva saka iwe chindiudza kana ipita uyu akadiko uyu mukomana uyu wandaifarira fana waunotamba naye anonzaniko uyu mukomana uyu anoshanda zvekutourism Derek akadiko Derek ndani nguva ndakamubloka mene ndakamublokerei but pamene zvandakangomubloka ndakamubloka pamene ndakaona akaisa Sandra Ndebele pastatus ndobva ndatomublokawo haisika Sandra Ndebele pastatus mvuro dziya ndorimwemo uya vandimbodi kutombomenshena paplatform pangu uya vandimfarira meno zvangora ana kadhati unoziva pane vanhu vane kadhati ukataura madam boss taira ane kadhati ukataura maititi vane kadhati chero achingopaparika ane kadhati but uyu wataura uyu she's not my cup of digestion. Kune ndakalenga mandere kune mandere ane order anonzi ane musikana anoripota news ya Zanele anonzi Zaza. I love her Zaza. If you are watching, I love you Zaza. Ane energy nungoona kana chiripota news kati Zaza. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama.